Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvinyu mukoma nashi, inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura kuti ndakaparadza marriage yeumwe mukadzi uyo wandainge ndakambodanana naye apo patainge tichiri kumusha, ndingangoti apo patainge tichiri kuchikoro. Asi inini nemusikana uyu kunyangwe zvedu tainge takambopengesana murudo, bati rudo rwedu haruna kana kuzomboenda kure nekuti iye musikana uyu akabva azotransferiwa achibva pachikoro apo patainge tichidzidza ndokubva azoenda akanodzidza zvake kuboarding school. Asi tichinoparadzana kudaro iye akabva azondivimbisa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomumirira sezvo tainge taparadzaniswa, not kuti tainge tarambana, asi nenhau kuti iye nevabereki vake vainge vava kuenda kunogara kune imwe nzvimbo. Asi kubva zvaakazoendeswa kuboarding school hatina kana kuzombogara takaonana zvekare. Dzamara iniwo ndazoendawo kunyika yavatorwa. Ndava kuya ndakabva ndasvika ndokubva ndazowana nawo nechimwe chizvarwa chekunyika ikoko. Asi marriage yangu yainge isingambonakidzi zvamuchose, ainge angori marwadzo oga oga. Mukadzi uyu wandainge ndakawana aibuda mumba zvake obva aenda obva anonwa doro. Apa ainge achisiya mwana wedu uyo ainge achiri kuma 3 months ikoko. Mukoma, inini ndaingoti hazvina hazvo kushata nekuti ndaiona kuti mukadzi uyu iye ainge achinditorera advantage nekuda kwerelationship yedu. Iye mukadzi uyu ainge achiziva kuti the reason why ndainge ndichitolerata character yake yekuti anoenda kubhawa achindisiyira mwana inhau yekuti ndainge ndichiriwo kunyengererawo mapepa ekuti ndikwanise kugarawo munyika iyoyo yevatorwa. Panguva yacho iyoyo ndaibatsirana neumwe murume uyo ainge aine sowe rake munharaunda imomo mandainge ndichigara nemukadzi wangu. Mukoma nashi, nyaya yangu iyi ine confession zvose nechenjedzo mukati. Nhasi ndinoda kumboudza vanhu kana kuti kudzidzisa vanhu pamusoro peumwe munamato uyo unovakwa uyo unonzi Dhaifero kana kuti Minamato Yeku madokero. Ndinoshuvira kuti confession yangu ichakwanisa kubatsirawo vamwe. Saka ndakati ndanyanya kushungurudzwa nemukadzi wangu uyo wandainge ndichigara naye. Apa kurambana naye ndakaona kuti zvainge zvisingaiti. Kuramba ndakabatirira paari yaivawo nhau yekuti ndainge ndichidawo mapepa ekugara muno, asi macharacters edu ndo ainge akasiyana. Inini ndaiva munhu aifarira a very private life, then mukadzi wangu uyu munhu aifarira upenyu hwekunwa doro. Umwe musi semazuva ose mukadzi wangu uya akati abuda aenda zvake kunonwa doro ndokubva azodzoka kumba akadhakwa semazuva ose, ndokubva azotanga kuita noise neni. Aiti achiita noise neni aibva atanga kurasirira hembe dzangu panze. Zvese izvi zvichiitika zvainge zviri mumaziso evanhu. Then muprofita uyo aiva nesangano rake uko kwandainge ndichinamatira ndiri akabva azoudzwawo nevanhu kuti ndo zvainge zvichiitika kwandiri, ndokubva azouya zvake kuti akwanise kuti ange achizotigadzirisa inini nemukadzi wangu. Asi kana iyewo akabva aona kuti zvainge zvaramba, ndokuzorambana kwatakabva tazoita inini nemudzimai wangu. Ndakabva ndazobva zvangu munharaunda muya, asi handina zvangu kunyanya kuenda kure. Ndakangobuda mulocation imomo mandainge ndichigara nemudzimai wangu, then ndokubva ndazoenda zvangu kunogara kune rimwe location.
asi ndisati ndabva mulocation imomo muprofita uya ndakabva ndazombogara kumba kwake. Ndava kugara kumba kwake kudaro, iye akabva anditi munhu waMwari haafanire kuti ange achishungurudzwa nemukadzi kudaro nekuti zvinoshoresa zita raMwari. Iye akabva andiudza kuti ainge achida kundidzidzisa kuvaka munamato uyo unonzi wekumadokero. Pandakadzidziswa kuvaka munamato uyo, ndainge ndichida kuti mukadzi wangu uya wandainge ndichidanana naye ange achidzoka kwandiri, nekuti kunyangwe zvake aiva nebehavior iyo yekupota achienda kubhawa kunonwa doro, but munhu wekuti ndainge ndichimuda mumwoyo wangu, plus ndainge ndichimunzwira tsitsi because inini naye tainge takatovimbisana kuti kunyangwe zvedu tainge tarambana, but it was just a divorce, but hatina kuzoenda kukoti kuti tinge tichienda kunoparadza muchato wedu. Takangoita zvedu separation tichiitira mwana wedu kuti asazotambura. Saka nanhasi inini nemukadzi uyu tichiri in communication yedu. Zvino ndakazoti ndava kugara ndega, ndipo pandakabva ndazosangana naex wangu, sezvo ndainge ndava munhu ainge ava bachura. Saka nguva dzangu zhinji ndainge ndichingospenda ndiri paFacebook ndichingotsvakawo masingle mother. Mukunotsvakiridza vanhu ndo pandakabva ndazongodhumana naex wangu. Mushure mekunge ndamutumidzira friend request, iye akabva azoresponda friend request yangu iya, ndokubva tazotanga kutaura zvedu. Mukomanashe, yambiro yangu ndeyekuti kana kuri kunzi unenge wavaoneka upenyu kako kanenge kari right, please vanhu ngavasava nekahunu kaya kekufarira kurakidzira upfumi hwavo paintaneti. Kana uchida kurakidzira upfumi hwako, zamawo kuti mapictures ako aunenge uchiisa paintaneti unongomaita private, nekuti hauzivi kuti anokuda ndiani neuyo anokuvenga haumuzivi, zvekare neanenge achinzwa kukugodokera haumbomuzivi. Saka ex wangu uyu mukunotaura naye, iye akabva akasika ndokubva azondipa namba dzake dzekuWhatsApp, ndokubva tazotanga kutaura zvedu kuWhatsApp. Mukomanashe, ndaiti kana mukadzi uyu akaisa mapictures ake iye nemurume wake pastatus pake, inini ndaibva ndazodownloada mapictures aya ndobva ndazotanga kuita munamato uya wekumadokero, ndichidana ngirozi dziya dzakadonha kubva kudenga nguva iya pakwainge kuchiitika hondo kudenga. Ngirozi idzi dzandainge ndichidana, ndainge ndichidzidana kuti dzinge dzichirwisana navo. Murume wake ndiye wandakatanga naye. Murume wacho ndakamusungira chiraramo chake. Ndapedza kudaro ndakabva ndazotanga kuita minamato yekuti mumba mavo musava nerudo zvachose. Ndikabva ndazosunga mafeelings emukadzi uya uyo aimbova ari ex wangu. Izvi ndakazviita ndabatwa neruchiva because of my pictures awo andainge ndichiona pamastatus ake. Iyewo ainge onyanya kungondifonera pose pose. Kana murume wake akangobuda aibva atondifonera, zvekuti dzimwe nguva aitondifonera achitoti ndiri kugeza, uya katigeze. Saka ndichinzwa achitaura zvose izvi ndakabva ndangoti regedzai ndingoputsa imba yake, ende kana ndaputsa imba yake mukadzi uyu anobva amhanya achiuya kwandiri. Ndobva ndamutora semudzimai wangu, sezvo aivawo munhu wekuti ndainge ndakambodanana naye, ende mukunodanana naye tainge takangoparadzana, not because tainge takarambana. So mukunotaura naye mukadzi uyu, iye aiti kana akandiudza matambudziko ake, inini ndobva ndazomuvakira munamato wekuti matambudziko ake aite sekunge anoita like nani, asi matambudziko ose aya ainge achisangana nawo ndini ndainge ndichimakonzeresa. Saka zvaiitika ndezvekuti kana andiudza dambudziko iro randinenge ndakonzeresa, then ndobva ndamuudza kuti ndiri kuda kumuvakira munamato, but kunomuvakira munamato inini ndinenge ndichisunungura apo pandinenge ndakasunga. Then mukadzi uyu akabva atanga kuona sekunge tsono ndinonhonga.
uye minamato yangu inoshanda, asi asingazivi kuti ndainge ndichingosunungura apo pandainge ndakasunga. So akabva ati kwandiri, ndiri kukumbirawo kuti tinge tichiuya kuzobatsirwa, ndiri kuuya nemurume wangu. Ndokubva ati kwandiri, asi please kana tauya ikoko zamaiwo kuti murume wangu asazoziva kuti imimi neni takambodanana kumashure uko. Ndikabva ndati okay, it is fine, uyai zvenyu. Vanhu vaya ndokubva vauya havo mukoma. Wanikwe ex wangu uya kunomutarira kudai ainge akaita kubatana. Ndakabva ndawedzera kumuchiva, ndakabva ndazotanga kuvavakira minamato. Ndikaona kuti vanhu ava vandainge ndichinamatira hapana kana chainge chichimbozivikanwa nezvekumasowe, vaingova vari hutsi hwoga hwoga. Ndakabva ndazopedza kuvavakira minamato iya yeku madokero, ivo vachingobvumirira. Ndapedza kuvavakira minamato iya, ndakabva ndazovatuma. Ndakatuma mukadzi uya ex wangu kuti iye ange achimhanya kuchipaza kuti aende kunotenga mhiripiri, tsono, then nemucheka ndainge ndiinawo. Ndokubva ndazovatengesera mucheka iwowo wered. Inini ndikabva ndazosara nemurume wake tichingokurukura zvedu. Mukadzi uya ex wangu akati adzoka, ndokubva ndati ange achipa murume wake imwe mhiripiri. Iyewo obva atora imwe mhiripiri 1. Ndikabva ndazovapa mucheka wered. Ndikavati umwe neumwe ange achinyora zita reumwe wake. X akabva azonyora zita remurume wake, iyewo murume wake akabva azonyora zita raex wangu. Zvadaro ndakabva ndazovapa tsono 2, umwe neumwe tsono yake, kuti ange achisonerera mhiripiri iya mugajira kaya kandainge ndavapa, kaya kaiva nemazita avo mukati. Vapedza kudaro ndokubva ndavaudza kuti vange vachizvibaya netsono dziya. Ndokubva ndazovapa matches kuti vange vachipisa zvinhu izvo zvavainge vakabata mumaoko avo. Mukomanashi, kupisa kwavainge vachiita zvinhu izvo zvavainge vakabata mumaoko avo ndokuparara kwakaita imba yavo. Miko iyi mukoma hakuna anokwanisa kuisunungura nekuti voga vakazvipisira mhiko yavo. So dhaifero iyi yainge yakamira sekudai. Mhiripiri yairevera kuti semavaviro anoita mhiripiri, ndo mavaviro achange achizoita mashoko avo ainge achizobuda mumiromo yavo. Kunyora mazita avo pamucheka ndaiitira kuti ngirozi dziya dzehondo dzinobva kumadokero dziunze hondo mumereji mavo. Jira dzvuku raimirira hondo isingaperi. Kuzvibaya netsono zvaireva kuti vachapanana marwadzo zvekuti havazodi kufa vakaonana zvekare. Kuzopisa zvijira izvi zvaireva kuti mhiko yavo hayaizogadzirisika zvekare nekuti vakaipisa. Hakuna anokwanisaka kusunungura izvo zvakapiswa. Vadaro vakabva vazodzokera kumba kwavo, but havana kana kuzombogara vose. Mukadzi uya akabva azodzoka, achidzoka kwandiri. Akati adzoka kwandiri ainge achichema. Musi wacho waakauya kumba kwangu akangouya ndokubva arara kumba kwangu kwe1 night. Apa ainge akarohwa sei nemurume wake. Fesi yose yake iyi yainge yakazvimba. Ndakangoita bonde naye ka1. Mushure mekunge ndaita bonde naye ka1, ndikabva ndaona kuti ko mukadzi uyu kunaka hongu akanaka hake pachiso, but ko zvandisina kana feeling naye. Pandakangoona kuti ndainge ndisina kana feeling naye ex wangu uyu, ndakabva ndaona kuti sezvo iye mukadzi uyo ainge ava kurakidza kuti aida kupinda murelationship neni, ndakabva ndazofunga zvokumuitira munamato uyo unonzi munamato wefuratidzo wekuti asaramba achindida. Zvandakaita ndezvekuti ndakati ndichingobva kunomuperekedza mukadzi uya ndokubva ndadzoka ndichienda kutoilet. Pandakaenda kutoilet ndaiva nepeni netishu rangu. Ndapedza kuita tsvina ndikabva ndazozviwaipa netishu.
asi patishu paya, tishu iro randakashandisa kuzviwaipa naro, ndainge ndanyora zita rake, surname yake nemutopo wake, ndokubva ndazviwaipa nekutoflasha. Kuflasha uko kwandainge ndichiita ndokumufuratidza kwacho kwandakamuita, kuti mukadzi uyu asaramba achingoita mafeelings neni. Mukadzi uyu akabva azodzokera kuZimbabwe, inini naye tatova nenguva yakati rebei tisina kana kuzombotaura zvekare. Izvi ndazvitaurira kuti zvimwe kuda umwe munhu anokwanisa kubatsirikana, nekuti tingaramba hedu asi minamato yekumadokero iriko uye ngirozi dzehondo dziriko, hakuna kana anozvipikisa izvozvo. Saka vanhu vazhinji avo vanenge vasina zivo nemimwe minamato inoitwa kumasowe, zvinoda kuti kana kuri kunzi kekutanga kana uchienda kunobatsirwa kumasowe, zama kuendawo neumwe munhu ava nenguvawo achienda kumasowe, kuitira kuti kana ukazosangana nemunhu kana kuti muprofita anenge achida kukuitira unhubu, unobva wazopiwawo chenjedzo yekuti minamato iyi yauri kuda kuitirwa haisi minamato ine gwara rakanaka, because variko vaprofita vanotoita unhubu ihwohwo. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei, hanzi Dhaifero, kana kuri kunzi unenge wakamboitirwa minamato iyoyo, kana kuti wakaitirwa minamato yausina kukwanisa kunzwisisa, please uyaiwo kuinbox kwangu mobva mandiudzawo kuti chii chakamboitika. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunziwo unenge uriwo muprofita, kana wakamboitirawo umwe munhu minamato isina kunaka, please uyaiwo nenyaya dzenyu muchitiudzawo kuti chii chakakonzeresa kuti muzoitirawo munhu iyeye wamakaitira minamato isina kunaka. Zvakangoma hazvo veduwe.